right. Anasunoka gamba reda tinge tichikurukura ka tichinzwa nhorondo yaroka ndiye murume ainzi Peter Majoni. Okumboimba kambo kurumbira kamugora 2002 kaitaura ka nezve chimurenga. Munomuziva muchiri kukayeuka. Aishokwada marotereka mwedzi uno wa November takarasikirwa chitsuka ane magamba anosanganisira mukati kafanyana Dube, Nevani Chinyangwa, Sifasika Rushanga, Peter Majoni, Santa Kura, Jeki Madondo, Jona Mtuma, Lazarus Mambera, Robert Mutami, Peter Warieki, William Sanga, Stuart Chisango pamoja teka Greenford Jangano. Oyarare mambos. Vesa vatinotaura wakazorora imurugare. Kunyange makafuratira nyika yana simabasa enyu ka ari kutiraira pamoja nekuti varaidza. Muri mari tusaka chikuti magamba. Peter Majoni wakati siyaka musi wa 15 November 2007. Tora mukana nokugadzirisa kam panhorondo takapedzisa kuti James Chimombe iya kam taiti siso akabarwa mugore ra 1959 apakazoongororwa pakanyatsojike kuchatariswa pakaonekwa kuti aiwa kam ndi 1951 ya zvinomboita zichimbonzvengawo so kakarewo right. Peter Majoni
wakati mswa 15 November 2007 kuna kuti pane makore alikuwa gumina imwe chete vatisiya tozororai murugari iyo wanga wani makore 47 nikuti utanga azarwa ka muswa 11 April 1960 Peter Majoni shasha pa ukwapaidza magitari manji kubara neSimba Brothers, Marxist Brothers. Akazogumisana nechikondo chikwata chake chainzi The Cruising Crew. Akaberekerwa paPrazi panonzi paDereki kwa Rusape kwa Makoni uko. Mumuri yangene vana kwanteoka vatanhatu ka 6. Wekutanga ari Shadrack Mshakabvu. Ni Mshakabvu. Kozo ya David wakazora ruma pacho hapo na Eliza akatisiya. Kozo ya Peter akatisiya. Kozo go 20 John Majoni uyo mpenyo ya saka kwasara David na Johnny ndo basara wale waviri ni urombo chose nekurasikirwa nedzimwe shamwari baba wavenzi Nicholas Ringisai Majoni vaisenza paPrazi yaitwa zvemukaka painzi paDereki ndo panawo zvakati pakaberekerwa iye Peter Majoni kapaDereki ipapo mudhara vakazotisiya kamugore 1994 tozororai murugare kozoya Lois Madekutsikwa vaibva paNyazura pakando vanga vari mai vakatisiya kamugore 1969 komana akurova kuti ana John ava akararama upenyu unorwadza Peter akakurura kwa Rusape koko kunonzi kuChiware mudunhu repaChiware akaita primary school yake pa St Joseph chapo akazoita JC secondary yake ipapo zvakare amhuri yakazotama yabvaenda kuma resettlement kwa Chinyika ku resettlement ku Headlands zvekuimba zvakazotanga achiri mudiki ngomana achitomboredzawo mabhanjo ari kumamisha ikoko asi baba vacho manje nyaya dzemagitari ndezveurombi handidi kuzviona izvozvo asi Peter wakaramba akati take ndo zvanga zviri zvake izvozvo mugore 1985 Peter wakauya kuHarare Glenora B uko akagara ikondo wakasimudzira kachirongwa chake chipo chake chemagitari wakuzosangana kane vakomana vakasiyana siyana kubatana kane Marxist Brothers 1983 Simon and Nelson Chimbetu vakaparadzana mugore 1983 Simon naNelson Chimbetu vakaparadzana neSungura Boys ndobva vamba chikwata chavo chainzi cho Marxist Brothers chachina George Ferro pa lead guitar, Jam Kwati pa drum, Solo Makore pa rhythm, Peter Majoni pa bass guitar, Simon and Nelson pa vocals. Ndo timu rakarowa kambuka yakanonzi Ndarangara Gamba kakanetsa yakurumbira kudai zvo nekambuka Ndarangara Gamba kapita Majoni achirova bass akazobva ku Marxist Brothers akaenda nobatana namukoma Ketai Mchawaya ndokusiyana zvekare kane Simba Brothers apa manje
vakazombobatana manje nasolo makoro ndobva vazomboita kuda kumboitawo zvavo zvimwe but njuga dzainge dzarema apa. Zvisine hazvo vamada vateererika, regai isisuka timbonzwa panapa kubva kuna amai guru toti amai nini Ledwin Majoni, mudzimaika wemunin'ina wa Peter Majoni vari pa10 ward apa. Majoni ndi baba mukuru, vanga vari baba mukuru wangu, mukoma wa John. Ini ndangoti ndichingoroorwa John aigara naye mukoma wake ainzi Peter, vari mabhachura. Saka zvakanga vari mabhachurawo John akazorumurwawo namukoma, ndobva tazomboti separatei. Asi hatina kuseparate kwenguva yakareba, tangoti umwe achigara umwe handirume yake umwe handirume yake, asi aigara pamba pamwe chete, tichigara kuWaterfalls muna Beatrice Road padhuze pa7 Miles Hotel, of which Peter Majoni aitomboridzawo pa7 Miles Hotel nana Simon Chimbetu, vachiita mashows vari ipapo, vachidzoka pamba, vachidzokera futi pa7 Miles ipapo. Mukuziva kwenyu mimi vakasenza nezvikwata zvipi? Bamukuru vakasenza nana Simon pekutanga, Simon Chimbetu, nana Ketai Muchawaya neSimba Brothers. Ivo vakazoitawo band ravo, but vanga vari munhu anga ari solo, but vaingopota vachingotsvaga mamwe ma-musicians, ma-session musicians vachirekodha navo. Asi ivo vega vakatomboredza ninonzi Simba Chimoto, ndiyanga iri group ravo ravaimbonyanya kurekodha naro. Aiwa, apari kunzitsika ipapo. Tingati isisu pane here pamungati vakatombobuda kana kunze kwenyika? Ongu, bamukuru vakatomboenda kuJapan, vakatombonogara vachiita zvearts and culture nevamwe mamusicians avakambobuda navo vachiita zveculture kunze ikokoko. Asi vana vanogarawo nguva yakati rebei, vakaenda nguva ndobva inenge mwedzi ndobva vadzoka, bva vazotanga zvavudi kuramba vachingorekodha vari muno muZimbabwe. Kumhuri yavo tingati pane umwe here zvakare akamboitawo zvemagitari? Hongu, baba vavo vainzi vaiita zvemagitari. Ina hangu pandakaroorwa ndakasvika vasasaridzi, asi mai vavo futi vainzi vaiimba. Na munin'ina wavo iye John anotori neimwe music yaakatorekodhawo, anotori mamwe makasets akarekodha egospel semunhu anonamata. John anga achingori airekodha dzegospel, anga asingaiti dzesungura kana dzimwedzi, asi aingorekodha gospel semunhu anonamata. Maiva here nechimwe chekuita pakubata basa kwavo? Inini hangu kuva muimbi handisi muimbi, asi kusapota semurume anenge ari mumba kusapota, ndaisapota semunhu ndaiendawo kubasa, ndaisonzo kuna rimwe kambani yandaisenza, ndiri mushandi uko zvakare ndichiendawo kubasa. Saka ndasinawo nguva yekuti ndikagona kuenda noita zvemagitari. Asi John anga ine basa rake raaitoitawo. Pekutanga aimbosenza kune imwe kambani yainzi George Hotel kubva 1988 kusvika 1999, ndobva azoregedza, ndobva azosenza kune imwe kambani yange iri embassy inonzi French Embassy, ndokwaakazosenza. Akasenza futi makore akati wandei, ndobva azoita dambudziko rekuti akastroke kubva 2012 muna September, musi wa15 September ndobva akastroke 2012. Saka kusvika nanhasi asati akunzwa zvakanaka, akazodonha zvakare muna 2014 muna July, bagara muchipatara nguva yakati rebei pari renyatwa, ndobva anzi anofanira kuiswa simbi pagumbo rakatyoka rachoni, asi anazokwanisa kudi kuzobatsirwa, ndobva azoiswa pawheelchair. Saka izvozvi nanhasi ari pawheelchair asati akufamba. Peter todzokera chiso pana bamukuru papo, vangazinge vaugarepi? Bamukuru Peter pekutanga vaigara kuWaterfalls muna Simon Mazorodzi, vakazombotama sekungochinjwa dzimba dzeanziri dzekuloja, ndobva vazobva vazouya kuno kuisaona imba kuno kuTenwood South. Saka kwanga kusina munhu aigara kupi kumba, ndobva tavati bamukuru vauya zogara kunoku, bva vafanoshandisa imba. Saka pavakashandisa imba taakuda kuvaka ndipo vakazombomuvha ndobva vanoloja futi. Asi mukuzoshayika kwavakazoita, vakazoshayika vakugara kuwadzana. Asi pano pamba takagara navo kubva 1999 kusvika 2007.
vachiripo vachitogara pano pamba petitogara semhuri navo mukoma nemunin'ina taigara tese pamba pamwe chete. Saka bva vazongotiwo varumurwawo 2007 ndopakangoitawo masvondo maviri vachibva pano vaenda kukwadzana zvinogara nemumwe munin'ina zvakare aigara kukwadzana ainzi Tavengwa Fanuel Majoni kana Tavengwa Fanuel Alfandik. Ndobva vazonoshayika vari ikoko kwavanombonogara nguva yakati rebe vangorwaro ndopakabva vazongoshayika ipapo. Tikatarisa munhoroondo yemimhanzi yake yairidza Peter Majoni, munhu aimboshanda nevamwe session musician, kuzoti zvakare akamboridzawo nziyo dzemusambo wesungura, kwokupedzisira kuno kuti kazoona akuridza hondo yeminda kana kuti dzechimurenga idzi. Zvakauya sei imi ndimi maigara naye pedyo, kuzoti ashifta apa akunoridza nziyo dzechimurenga, zvakauya sei mari? Bamukuru inini kunzwa kwandakaita ndichiroorwa, munoziva vanhu makuru vanenge vakaita mumafamilies, vamwe vaimboenda kunoita naMujibha. Saka bamukuru vanonzi vakamboita Mujibha, ndobva vamboendawo sango ikoko. Even naJohn wacho akatomboitawo Mujibha, vachinoita ana Mujibha vehondo, vachitumwa nezvavaitumwa nazvo nemashoko vachidi. Saka ndofunga zvakangoramba zviri mavari kuti vaexpresse zvavaisangana nazvo munguva yehondo iyoyo, kuti vagonozvibudisa pachena vaisagona zvibudisa pachena. Saka ndopa wakazofungwa togera nditechi music ndirecord, at least vanhu vakanzwa kuti zvinhu zviri kurwirwa nevanhu izvi munyika yedu ine yeZimbabwe takatombobvonako ikoko kuhondo kwachoni takatisanganawo nazvo. At one time ndakatombonzwa John achinzi akatombobatwa akasungwa akarohwa zvakanyanya nemasoja achinzi izvi muri vatengesi, asi vanga vatori ana Mujibha vaitoenda kunobikira vakomana musango vachinovapa chikafu. Panguva iyoyo pazvaitika izvozvo kwakuri kupi? Kwanga kuri kuChiwari kwaRusapi, kumusha cheko kwaRusapi ndokwavaigara. Takazoita mhanza zvakareka kusangana kana mukoma Solo Makore weFogo Fire, tikaita hurukuro navo tichida kumbonzwa kuti ivo kana vaMajoni zvakasangana kupi sei. Na Peter Majoni takasangana ana mukoma Simon Nelson vasiyana nesungura boys paibikwa nesungura vakuzvimirira pachezvavo vanenge tichipuratidzira paipuka nzvimbo kainzi Kumagaba, kainzi tabikira restaurant, ndo pataipuratidzira. Ndakatanga kushanda na Peter Majoni. Simon na Nelson makasangana papi, makatanga kuzivana papi? Na mukoma Simon Chimbeti takatanga kuzivana kuMelbourne. Vachiri kugara kuMelbourne, vachiri kuroja. Ini ndaigara ndaigara kwaSisi muna Anzac Drive. Saka ndo patatanga kuzivana. Ndisati ndakuridza navo but vaitorombotora vachiuya pamushandira pamwe, ndo vanga vari best nesungura boys. Vachinditi enda uchimboona ndoda kuti uzoshanda neni. Tichiona maridziro avairiita, then yaitofonda pandazodi. Ndakazongodecida kungozoshanda navo ndikabva ndasiyana ne. Sei Simon aishuvira kuda kuzoshanda newe? Aiona mabatiro andaita gitari acho zvaimufadza. Ndiri kuvuka boys. Wanu watemana wakutanga hondo, nasi ndonzwa kupikita wana wanu watemana wakutanga hondo, nasi ndonzwa kumasvingo wanu wachekana makutanga hondo, nasi ndonzwa kumasvingo wanu wachekana makutanga hondo.
yanga yakamira sei line up ipapo? Line up wekwaiti inini parhythm, palidi paive na George Fero, pabasi panga pana Peter Majoni, pamadrums panga pana Jangu Kwati. Saka Peter Majoni wakamuona ariko kare? Peter Majoni ndakamona ariko kare, angatotsvagoda. Nziyo dzaungati wewe Peter Majoni ndo dzaakaridza dzekutanga muine Marxist Brothers ndedzipi? Hapana dzakaridza ndisipo. Pakapinda mustudio ndanga ndatovepo. Na songs dzekutanga pane imwe 7 single yainzi. Anzi mukando ndichinge ndiri ndega namo dzakandimomotera ndo first single yatakatanga kurekoda. Tikazomborekoda masingle zakatadi one day ana shamwari weumwe wako kaipa vana ndarangarira gamba tapatazopinda mualbum iri kunjere kwana sarura wako nanatayaura mamusati mako ana sarura wako vakaita vaine Sungura Boys vachine Sungura Boys. Right. Pane idzo dzamakaita mina Peter Majoni yaungati wewe nziyo yakakurumbira chaizvo Marxist yekutanga ndedzipi? Dzakatiwa ngotaura kamwe kacho one ngauti ndarangarira gamba iyo album yainzi kunjere dzakanetsa. Saka album kunjere makaita muri patabikira pa? Takaipractice tiri patabikira. Kunjere Peter Majoni anga achiripo? Anga achiripo Peter Majoni. Akazobuda pane damba refu ripi? Ndi akangoita one album iyo. Hapana here kamupatingamboti siso akamboita zvake muri ku Marxist Brothers ko? Tina Peter Majoni takambo tiri kudendera ikoko takambofoma kabhendi kedu kainzi New Hard Life Band, tikarekoda nenge 2 masingles iye rake nini ndao. Saka takaenda nuvesere ngoma semasingazvizive tikarekoda na mabaleka iri set MC. Saka varume ava madhara yenyu havana mbozwa kuti mabudisa kambo? Akatozozviziva tatobudisa takaita kabisira akatozozviziva zvako. Semi makaita kabisira wewe na Peter Majoni mamusingatenderwi? Zvanga zvisingabvumirwe, vanga vasingatibvumire kuti tive tinorekodha nerimwe bhendi nguva yacho iyoyo. Taingonzi tifanira kungoridza takamirira Marxist Brothers iyo. Shamwari
solo makore achiridza rhythm guitar ka Peter Majoni achiridza bass. Regati mbonzo pana pa line up yeka band kaoka akamboita nasoro kanonzi hard life band ka line up yachange kamira sei. Na Peter Majoni takatasangana anamukoma Simon Nelson vasiyana nesungura boys paibhikwa nesungura rakuzvimirira pachezvavo panenge tichipuratidzira paipukamuka nzvimbo kainzi Pumagaba. Ese magitarist tanga tiripo, lead man yeyo George Feranga ripo, inini rhythm nanga ndiri inini takakoenda tiri voice check. Bamba mavokos ndinda imba na Peter Majoni. Oh, mahameda ziri boys the Marxists zozo. Kusara kwa Simon and Nelson. Ana never moyanga ripo futi. Aiwa never moyanga satapo. Akatozouya apo. Papa. Right. Ibaba akaridza lead ndiani baba? Ndi George Fer. Inini paridhim. Babesi panga pana Peter Majoni. Madrums ja. Emi muri chimva maimba iwe na Peter Majoni. Saka makatodzipara kuenda kunotsikisa ko hakuru wasingazviziva. Ndo zvakaitika. Aya, right. Pane nhau ya Peter Majoni mudzimai wake ainzi Beauty unomuziva? Ya Beauty ndinomuziva aigara wese Waterfalls. Wakatanga kumuzi kumuonera kupiwe? Waterfalls. Pamwe Highfield. Iye aigara kuWaterfalls ndizimpa 7 miles apa. Panga pa hotel pa 1.7 miles. Naye ndo maigara naye. Nhau yakaita kuti asiyane na Beauty unoiziva? Nawe yakaita kuti asiyana na Beauty handinyatsozviziva meno ndakangonzwa kuti pane paakazombosungisana uyu Peter Majoni amene akarova mudzimai akadambura pemu nebanga saka akatombotongerwa terminated apa anga atosiyana atomiswa basa kwedu kuti anga sisiko kudendera akamucheka pemu nebanga. Ya ndomanzvika ndakaita. Right. Ko nhau yekuti ye Beauty akamboshanda na Masha munhu mumwe pavideo wakamboinzwawo? Ya ndakangozongona zvairi video handina kumbona kuti zvaifamba sisha izvo. Asi wakaziva kuti ndi Beauty? Iye iziva aitondiziva kana iye. Ndakazongopedzisira kumuona mambare eBeauty vachi but paane time mbare kumagaba achitengesa pakamusika so. Pari kunzisika saka Peter Majoni acheka munhu nepemu nebanga akatongerwa kumazuva mangani? Anenge akaita 8 months mujeri chena singakanganisi ya. Aiwa zvinzi saka anga ari munhu akaita sePeter? Peter angariraiti zvake taishanda zvakanaka naye solo pahasha apa anga sina hasha? Anga sina hasha neasi engotsvombiri kungorovana namudzimai wake anga shanje inofunga shanje dzanga dzakangomwandirawo. Asi mukadzi wacho anga iri simbi kani? Anga iri simbi basa. Inoti makumba matama uzosataura mundarama chese. Wanga noti madimples? Saka Peter Majoni anga asingade naye? Anga asingade naye anga akanaka mukadzi. Kubvira makore awakasangana naye nepawakazomuona iko zvino zvari pamusika anga ari sei? Angapera kutonzwisa tsitsi minoti zvinhu zvanga zvisamufambire bwere. Kana uchitanga nzwisa tsitsi aita sei? Zvaingoratidza kuti munhu anga zviri kumunetsa. Fesi iye yanga isiriyo endosiyo akangoshatawo. Zvoti tikamuna tengoti yanga ingosara dzakaita mukurumbira? Ndizvozvo. Ndakashanda shuwa kwemakore akawanda pagaraji rake iyeroni
ndakashanda shuwa kwemakore akawanda pagaraji rake iyeroni ndakashanda shuwa akazosiya kuMarxist Brothers ndo panotanga akanojoina zvakareka kuSimba Brothers akasangana futi naSolo Makore ikoko. na Peter Majoni takazosangana futi pakabuda Mudharaketai kuKasongo akufoma nenge takafoma tiri tese tisi mafounder nenge Simba Brothers naMudhara Veve ndo tikashanda tese. Iwewe wakabva sei kuMarxist Brothers muchienda kunobatana naKetai Muchawaya? Ndiye akandofurira manjanzi ayo chisiya kuti uye kunoti ida kutoshanda naMudharaketai toda kusura ndi Peter Majoni kanditi hai mbosiya kuya kuno saka ndakambobuda zvinenge zvegore kama ndazodzokera futi Mudhara Chimbeta chingoti dzoka-dzokachi nikuonawo futi ukakudhonzera akanga aripo iye Peter naMudharaketai kapa ndati zama kuita zvini ndakudzokere ambarotodzokera kwandakaita paMudhara Chimbeta. Saka Solo maendero amakaita kuSimba Brothers ndimi mafounders makaifomera kupi makasangana sei naKetai? Simba Brothers takaifomera pa7 Mawaz Hotel yaimbo 7 Mawaz Hotel. Pa7 Mawaz Hotel ndo patakaifomera Simba Brothers. Ndo pataipuratizira naMudharaketai anga zvimwe mapisi zvangapiwa neZMC Mudhara Mabaleka zvataipuratisa magitare so yanga yakamira sei Simba Brothers yekutanga yezuva rekutanga? Simba Brothers yekutanga kwaiti inini Peter inini Rhythm aripo mwe yaididza lead ndakumukangana zita rake nana Dembo Mudhara aididza lead kuKasongo futi anga aripo ainze zita rake ndakurikanganwa chazanopanga iri ariye pabesi panga pana Peter Majoni pamadrums panga pana George Matija tandisuza kuti penya anenge akashaya ndichaziva nditomboziva kumuona mazuva andisuza kuti mpenye George Matija akatomboshanda futi kusungura mukomana wacho chindaya. Ketai aite chipapo? Ketai aita vocals yana chenjera yaita backing vocals ndaran chenjera kwakusina madzimai vaitamba here? Madzimai vaitamba vanga variko. Uchitondera ndiani? Pane mumwe akazopedzisira aroora aitisa mwana ndamukangana mazita avo Gertrude Gertrude nevamwe vamwe ndakuvakakangana. Akatanga kubva kuSimba Brothers ndiani pakati pako na Peter Majoni? Ndini ndakatanga kubva ndikabva ndadzokera kuna saka iye Peter Majoni time akabva azosiyawo amene akabva afoma band rake ega. chii changa chakunetsa chakaita kuti Peter Majoni asiye kuna Ketai? Ipapa ndinyatsoziva zvavainetsana naMudhara waKetai. Tingati kunyanya vaidhonzerana kwakukuru manje ukukuru iti hai inini ndinofanira kuita mukuru but ndikamutaurira Peter Majoni Mudhara watiri kushanda nani zita kudhara ngatisiyane nazvekudi ngatitungamirire saka kana wakudaro ndakundogona kudzokera kana mudamba chidhonzerana zvakadai ndakudzokera nokuti handina kusiya piswa mushaka Mudhara Chimbeta nanhasi ari kutondida ndokudzokera kwandakaita nokuti pakutumira zita here nokuti Simba Brothers Mudharaketai akati ngatitumire zita kuti Simba Brothers uyu
Peter Majoni achiti ngatiti bhendi iri Tauya Brothers tikati komaketa akati paona kuti Tauya Brothers hazviite toita kunge tiri kupromotwa nemabhasi mamwe ekwatauya empenge saka isu tikati tese takawanda takangovhotera kuti no iri ndo zita rakanaka kuti Simba Brothers ndo rakanaka. Aiwa pari kunzisika baba saka nziyo dzamukati makatsikisa muina KTM Chawaya kuSimba Brothers. Takatanga kutsikisa kambo kanonzi mhuri yemuAfrica kozoti imwe 7 single kozoya imwe usichague tabva tazore chiswahili tabva tazopinda mualbum yainzi Rukudzo. Ipapo paionekwawo dzimwe dzimbo dzandakaisawo munhu wese aingoisa dzimbo dzake indakaisa nenge 2 here yakaisa 2 futi Peter Majoni George Matisha akaisa dzakewo nenge 1 nenge 2 futi. Damba rinonzi Rukudzo dzawakaisa iwe ndedzipi dzauchiri kutondera? Dzandakaisa ndakuikanganwa ndakudzikanganwa enzi chikaisi Grace ancha ndakuikanganwa. Makangoita damba refu iroro chete? Ya ndakangoita damba refu 1 namudirector tiri tesina Peter. Kana iye Peter ndo paakaperera papo? Ya Peter ndo paakapererawo futi Peter Majoni nakuzomboendera mberi achibva yena anotanga chikwata chake chinonzi chikwata chake ndakuchikangana chenzi chiko ndakuchikangana aimba tichimurengarenga kwati mukonda mulungu ngati mulungu simumukonda mapfupa asalila kakanyorwa naPeter Majoni aka kakashaurwa neSimba Brothers. kwati mukonda mulungu ngati mulungu simumukonda mapfupa asalila kwebene imasikana kwati mukonda mulungu ngati mulungu simumukonda mapfupa asalila kwebene imanyamata kwati mukonda mulungu ngati mulungu simumukonda mapfupa asalila kwebene imana bambo kwati mukonda mulungu ngati mulungu simumukonda mapfupa asalila kwebene silizaliwana kati mulungu simumukonda mapfupa asalila kwebene silizaliwana kati mulungu simumukonda mapfupa asalila kwebene mapfupa asalila kwebene mapfupa asalila kwebene mapfupa asalila kwebene ngati mulungu simumukonda mapfupa asalila kwebene mapfupa asalila kwebene
yakamira sei ndoenda kuna amai majoni Napita majoni ya bamukuru vakanga vakabuda mudharaketai kukasonga mudzimai ainzi Beauty vakatogara naye makore vachigara kuota fosa savana kuita mwana naye, asi vakazorambana zvavo, asi ndiye mudzimai wandinoziva vakanga vachigara naye. sei vakarambana naBeauty? Beauty uyu akanga aita musikanzwa, akashamwaridzana neimwe musician wakashamwaridzana naye, saka zvaakashamwaridzana naye akabva abuda paTV, achibuda ari pavhidhiyo paTV ari muswimming pool achitamba nemwe handizive ndikataura nezita pamwe family yacho inogona kuzotsamwa nazvo, asi vhidhiyo yaitobuda paTV. Saka ndokunetsana kwakaita bamukuru nani nemudzimai wavo, asi Beauty akanga atori mukadzi wavo chaiwo waitogara naye mumba. Atobuda mumba vaatoenda vanotorwa vhidhiyo nemumwe musician vatobuda ari paTV kutonzi mudzimai wamajoni uyo atobuda paTV ari muswimming pool arikutamba nemurume asiri wake. Imimi mungatonderere mungakwanisa here kungotimbirawo zvishomanini kambo kacho kanobuda pavhidhiyo kacho? Rudo chete yamashawo munhu mumwe ndazongotaura hangu, but nasingade kutaura kuti zita remunhu ndora nasingade kutaura zita rwiyo rwachinonzi Rudo chete rwaibuda vari muswimming pool ndora vainhengerekeni rwavakabuda vachitamba panhengerekeni vachitamba namashawo munhu mumwe muswimming pool nevakomana vamwe vangu varipo vachingoonawo vebhendi vema4 brothers. Kana muchiri kutondera mimi zvakasvika sei kwavari ivo ende ni zvakavabata sei? Imimi seveukama makazvitambirawo sei? Zvakangooma. Munoziva kana munhu ari mudzimai womunhu wozongoonekwa uri kubuda wakashama, veukama munongoziva zvazviri pakauchi yedu yechivanhu inonetsa. Veukama wangoti zvino achiri mudzimai here akubuda paruzhinji akashama kudaro ende achitamba nemurume womumwe munhu, vakanetsana zvakanyanya. Bamukuru zvikatomboita kuti nyaya yacho itombosvika kumapurisa, vikatoenda mapurisa nyaya iyoyo ikatonetsa kunzi zvafamba sei, uyu mukadzi uyu sei ambodanana nani nemurume womunhu uye ari mukadzi womunhu, asi zvakatoti netsei zvakanyanya. Ndobvira nini kuti ivo zvakasvika sei kuna Peter Majoni kuti mudzimai wako akazvionera egere paTV kana kuti pano mumwe munhu akamuruma nzeve? Ipapa handichanyatsotoondera, asi I remember kuti vakaona paTV vachitobuda paTV vanhu vaitoti mudzimai wako uyu uyauone mudzimai wako aribuda paTV aritobuda aritotamba namashawa munhu mumwe. Iye akati mudzimai wangu upiko? Zvikanzi aiwa uyauonezve mudzimai wako Beauty. Ndobva atoratidzwa paTV paipepa atoona mudzimai zvechokwadi ndiye arikubuda paTV asina kupfeka. Hazvina kuvaitira zvakanaka baba mukuru ipapa. Munhu anga ine hasha dzakanyanyisa dzedze kuti unonyatsoona kuti munhu atsamwa ende munoziva vanhu vechirume havadi kuitira zvinhu zvakadaro, saka vakatora kubatikana zvakanyanyisa nekuda kwezvakaitika ipapa. Zvinondirwadzawo pamwoyo, ndinoswera ndakakutakura mupfungwa dzangu shamwari, ndichingofunga nyaya dzedu bamukuru kubata kwavakaita Beauty mudzimai wavo, in fact kuti aita boyfriend vabuda paTV achitorwa pavhidhiyo, vakatsamwa zvekuti vakamurova, zvekurova mukadzi zvekuroverato. Saka mukadzi ndombavatiza vamutora futi vamuteera musango, munoziva kuota force kune masango uchibva ku7 manzi uchida kucrossa kuenda kwaFood kwekwe, vamutora vanosiya vamusungirira kusango kwamukuisi kuyakwe. Saka vakamutorera handichanyatsoziva kuti
yawo. asi amuone here maiguru apa kuti ava pakuzodzimana kuti vabude pavhidhiyo vanhu iri boyfriend negirlfriend Akazongobuda se murume achitokatyika mazganazvo kuti mukadzi wangu angabude asina kupfeka paTV chirudzii. Saka ndozvakazoita kuti bamukuru vazoita hasha dzakanyanya ndovazopedzera vazorova mukadzi zvokuti vakazonopedzera vavhariwa mapurisa vazoenda kujere. Saka yanga yatori mhosva chaiyo kutenzi dai kuri kuti pane kukwara kwaanga akaita mukadzi pamwe handizive pamwe aizopedzera gona vakazofira mujere asi vakazongopiwa mutongo wekuti semunhu asina kuzokuvadza zvekukuvadza kuti munhu miri wake akangomurova mbva wangomusiya akadi achifema zvakasanga akamusiya akamuvharira musango imomo. Amainini vari kutsanangura kamwe andakazovatsvaga maiguru wacho ndikavabata rekaiti mbovanzweyo kuti vakasangana sei naMarshall munhu mumwe. Indoitwa Beauty Masamba. Ndakaberekwa 1966 kumandarweni kuRushinga. Ndikapinda chikoro kuGweru ndikazouya muno muHarare kuchitungwiza St Mary's ndokwatakagara tikazokurira ikoko tikazobva tikauya kuno kuMbare kumaflats. kuMbare makauya rini gore ripi kana mbicho 1980. aiwa zvinofadza chose. Tete Beauty Masamba imimi ndimi munoonekwa pachivhitivhiti chaMarshall munhu mumwe chinonzi Rudo Chete. Zvakauya sei imimi magara here mune zvemimhanzi izvi kana kuti pane zvakaitika kana kuti imimi maingofarirawo henyu ngobuda mumavhidhiyo? Aiwa ina ndakugara ndiri mumhanzi. Zvakaitika ndezvekuti ndakasangana naMarshall ndobva tadanana tadanana ndobva nditi ndine song yangu yandoda kuburitsa vhidhiyo. Makasangana kupi? Kwamushandira pamwe. Mamaenda kudini? Ndokwatairidzira iyi. Saka Rudo Chete runondishungurudza runotadza kugara pasi ndikaswera ndisina kukuona zvinondirwadzawo pamwoyo ndinoswera ndakakutakura mupfungwa dzangu shamwari ndichingofunga nyaya dzedu dzimandokwati pfungwa dzangu ibarara manywa nekufunga vaipracticera pashambari kuno kumagaba kunoko painzi patabikira ichiri kunzi tabikira isati yakunzi shambari. Saka ndopa vaipracticera neMarxist Brothers vaipractiza mauya saka sevasikana tengoendawo tinodini tichinoona vachipractiza vachididi ndobva Peter Majoni azoniti ndinokuda ndobva tadanana kudaro ndobva tato murume nemukadzi tikatoenda mushakwa kwaRisapi aigara pana sisi vake vaigara kwaRisapi pamakoni patandi aminokana kwamakoni ndikatombonogara ikoko. Chimbeto anga chiri kuroja kuGlenora B ndobva azowana imba kuGlenora A kuchitubu
ndobva isusu atisiya paanga achiroja paipa ndopatanda kugara naPeter Majoni patazobvawo isusu takugara kuWaterfalls padhuze nepa7 miles ndo patanda kusogara manje kusvika tizoparadzana. Makagara kwenguva yakareba zvakadini naPeter Majoni? naPeter Majoni takagara 5 years. Saka kuzoparadzana kwatakaita naPeter Majoni anga kudanana neumwe musikana handiti dzimba dzedu dzakadai. Tiaiwe usandionese kachechi rudo chete runondinetsa usandionese ndinopenga kana ndada munhu inini ndamudawo pachokwadi mudiwa wangu usandionese kachechi rudo chete runondisungurudza runotedza kugara pasi ndikatsvera ndisina kukuona zvinondirwadzawo pamwoyo ndinoswera ndakakutakura mupfungwa dzangu shamwari ndichingofunga nyaya dzedu nyaya dzedu dzemandorokwati pfungwa dzangu ibara ramanywa nekufunga rangu ramangwana chiri chii chingandifadze kana ndisina kukuona rudo chete runondituma. Ndaenda kumusha ndakaenda sanhasi handiti ndaenda sanhasi kwakuri kungoshanyawo here kuenda ndandangoenda inini kuenda musha kwavo ndichiti ndiri kuendesa kana kuti grosari zvezve semunhu ndaingoenda ndichinoona hanzvadzi yacho ndichinopa nababa vacho chikafu ndaenda saka hanzvadzi yacho yaiziva unhu wechi wabhudhi wacho kuti zvikanzi maiguru mauya ndikati kwakanaka ndikati zvikanzi mangouya ndikati ndangouya vamwe waifunga kuti ndangouya zvekuti ndarohwa kana ndanetswa ndikati aiwa ndangouya zvikanzi kana mangouya maiguruka ndoda kuti mangwana mudzokere kumba handisida kuti muite madhezi muri kunoku ndikati kochiko naye tete ndauya kuno kuzokuona makunditi ndidzokere sei zvikanzi aiwa imimi ndoda kuti mudzokere kumba mandati ndakangoteererawo zvavanga vadini vataura ndatarara mangwana acho mandatoperekedzwa naJohn nemukoma wacho kutrain mandatokwira train yavo mandasvika senseni svika vanhu vakarara mumba saka chandakagona kuita kutora poto tobva ndatema musikana. imimi makanoka padho? Ndakanoka padho bva ndasvikovhura dho ranga risina kuvharwa? ranga risina kukiwa vanhu vanga vakarelaxa kuti vachiitika munhu ari kumusha vanhu vakarara saka mba masvika kuvhura dho ndasvika kuvhura hapana zvazviri muhana dzenyu muhana yenyu hapana kana zvamaifunga? hapana ipapo taimeyo handidi kunyepa kuti pane chandaifungira ona kuti ndakangoti ndiri kuenda kumba kwangu ungaziva kuti munhu asara akatora mukadzi akaisa mumba tibva ndatosvika ndibva ndavhura dho ndikuona vanhu vakatorara ko chirudzii pandangosvika bva ndatowara nyuma gumbezi ndone vanhu vadatora poto yanga iri pamoto yanga ine muriwo yanga iri pastofu but yanga sevanhu vanga vakadzima hawo pandatora poto ibva ndatema murume chaakangogona kumuka achibva apfeka trouse achibva andibata kuti aone kuti uyu adini atize uye akatiza ndobva atozoteerwa nehembe nani nemunin'ina wacho ndiyakasitera nehembe nokuti akangobuda achimhanya. anga ari mama muziveriwo? iye handina kumuziva handizivi kuti anga ari wokupiwo pamwe wanga wangotongonhongono kumashoko awo ikoko handizivi asi wandainyanyosiva ndeuyu wopanext door. Saka zvadai izvi imimi madaro akabva ati chi makuchimubvunza kuti kondeipi? Adaro ndamubvunza zvikanzi sori chichibva tagadzirisana bva zvapera nditi semunhu unenge uchida chi imba yako makapuwa ruregero makakumbira ruregero makabhadharwa chi? Hana chaakandibhadhara handidi kunyepa hapana kana chakandipa kana 1 rand kana chi hapana ndibva ndangoti alright tagara izvi zvapera izvi sisi vacho ndobva vati maiguru ndoda kuti muye muzotora chimwana kamusikana kavanga varumura kainzi Paida toda kuti mumbomugara naye ndamurumura mba ndaenda bva ndanotora mwana waita kugara naye takagara naye mwana wayewai baba vaendo pavakabva watanga manje akudana nemusikana wopa next door uyo. Makazviziva seita kudana nemusikana? Panodana vanhu panoshaikwa here? Havashaiwi
pandana vanhu vapashaipi ndobva maita sei ndakati ndoda kuzviona ndichingonzwa kwangu nevanhu vachiti tavaona kwakati ndikati aiwa inini zvekunzwa handidi saka handipa pane kagaraji kari pa7 miles kwaive saka inini handaenda pagaraji ipapo ndichinotenga ndichazivi ndaida unotenga chii ndichibva ndakudzoka ndikuona vanhu vakadini vari kumhiri uku inini ndiri kumhiri kunoko ndikuona vanhu vari kufambidzana ivo havana kuonai havana kundiona ndibva ndateera nomashure ndibva ndanhonga dombo ndibva ndatema murume ndasingateme mukadzi aiwa mukadzi ndasina basa naye sei maitema murume ndaitema murume paipoto makarowa murume ndibva ndatema murume haana kuvara musikana bamhanya ada musikana bamhanya bvaindaumba kwavo noti pambangori opposite ndobvaindaumba kwavo musikana batasara bataenda kumba ndikati manje wakajaidzwa ndozvauri kuita kana wada musikana iyeye aiwa ndizvozvo tagara tigara tichingonetsana apa tichitogara iye muzukuru wacho mwananzadzi yacho naJohn munin'ina wake taigara ndaitogara nawo ndini paakaregerwa chikoro John ndini anda kutogara naye kusvika John uyo yakuita zvechechi akunamata pamba ipapo pambari pamba pavamwe baba vaitisa chechi yavo yavanga vainayo pamba ipapo vakunamata kusvika John uyoyo aenda kuGermany nacho aenda kuGermany kudaro ndobva atomboita mazuva kuGermany angaenda kodi kuchechi ndakatorwa nevamwe varungu ndobva vaenda kuGermany vatasara takunetsana nemunhu izvo munhu ari kutodini ari mushishe kudana nemusikana uyo kati ndine hapana chakaita saka pandakazouya kuno kini ndakuudza amai vangu vanga vasati vashaika ndikati dambudziko racho ndo randinaro zvakamira zvikadai ndakuvatsanangurira mama wangu zvikanzi iye ari kuti chii ndikati hapana zvari kumbotaura but vanhu havasi kudini havasi kusiyana vanhu havari kuramba vari keroni saka inei ndoitawo sei zvikana mama mbomira unoti zvinoita sei zvinosvika kupi ndibva ndateedzerawo zvawakataura tagara kudaro ndone munhu vatopengesana John uyo adzoka akutodanana futi nemunin'ina wani womusikana iyeye futi apa ndanowe ini ndasara ndiri wani uyu ari kutumwawo kuti vachinosangana kwavainosangana zvese zvaiitika zvezvi kuti taiwirirana tichiita sei hapasisina ndikaona kuti pana peni ndiri kutopedza mweya wangu ndoita kuti ndidini ndiende kumba zvichakanaka otherwise ini ndini ndikatofa uyu munhu akasara arichi ari upenyu ko bamnini John makambovabvunza kuti ko ndeipi bamnini banini ndio ndakavabvunza vanini vaingoti nini hapana zvandoziva semunhu ari kudanawo nechi namainini asati John tisingamboziva kuti achazoroora uyu mukadzi uyu ini ndakatobva John asati aroora mukadzi waakazoroora zvokutoti kana kuti ndakatozongonzwa kuti akazoroora mumwe asiri iyeye asina iyeye ndakazomuona zvangu paanga kumba kwake kunoti paakazorwara iye ndakaenda unomona ndakuita utsini ndobva maita sei paya ndobva ndaenda kumba handina kana kutakura chatakatakura kana chi kana poto kana pureti ndakangoenda ndirini kana hembe yangu ndakasiya handina chandakatakura ndakangoenda ndirini vandamusiyira zvese ndokubva kwandakaita usatange hondo usatange imwe hondo usatange hondo usatange imwe hondo usatange usambotanga hondo inodeura ropa inodeura ropa inodeura ropa inodeura ropa amai nini vataurawo kuti nyaya yevhidhiyo ndo yakabvononga zvino apa beauty kutaura kuti aiwa sports dzemurume ndo dzakaita kuti ndisiyane naye asati asangana namasharwa usatange usambotanga hondo usatange hondo
wakutanga hondo nasi ndomva kupikita ona vanhu watemana wakutanga hondo saka imimi maiguru maimboendawo here makambonetsana here zvokuti maenda kumashow moonetsana kumagitari? aiwa kumagitari ndingade kunyepa tinaonetsana takazonetsana zvemumba chaizvo chaizvo inini ndaenda kumusha ndakaenda sanhasi anditi ndaenda sanhasi kupindura wanda kuedza vatekana wakutanga hondo uri mukoma wangu ona chaipa chinyiko iwe uri mukoma wangu ona chaipa chinyiko iwe uri amayeropa ona chaipa chinyiko iwe uri mutemaseniwa ona ndati batane muafrika usatange imwe hondo usatange wondo usatange imwe hondo usabotange wondo usatange imwe hondo usatange wondo reketi nzoti sei majoni akambotanga aendesa mukadzi kumushapa iye ina handina kuziva kuti yaitogara neumwe mukadzi kupi kwaiford iye Peter Majoni. Saka idzanziri plans kuti uyu munhu ndikamuendesawo ndombonogadzirisa kupi maproblem aya. Saka paakazouya manje ndopa ndakazonzwa kuti andawana imba kupi kuHighfield. Ina handapana zvandanchiziva ndandiri murima. Nditozonzwa manje musi wandakabva kuWhatsApp auya zonditora taane imba yedu yatandagororenda. Ndopa akazonditi paipai zvasingaito ndiene newe kupi kumba kwandaigara ndandine umwe mukadzi wandaigara naye yanga iri girlfriend yangu. Iye aitogara pamba pegirlfriend iyoyo yanga iri imba yemukadzi yanga isiri yake. Tagara pai mukadzi uya azouya akunetsana nani manje naMajoni uyo. Nana kupindura ndakuita sei ndibva ndanguvasiya vakadi semunhu ndandiri mudiki ndibva ndanguvasiyawo vachinetsana vanetsana vega bva vazodzoka mukadzi yebva aenda iye bva asara. Tatogara tabva kuHighfield kwekwe tazoenda kuGlenora kwangu chiroja chimbetu kwairoja kuGlenora B. Saka paakatenga imba yake kuGlenora A ndopa akati chiuya mugare kupi pamba ndairoja Spaceman. Tibva tazoenda isu bva tanogara pairoja paipai chimbetu aenda kuGlenora kuSpaceman ndopa takazonogara ipapo. Tikagara zvakanaka ndopa wakaburitsa songo yavo yekuti gamba ndarangarira gamba wakaita mari ndopakatanga dambudziko ipapo. Yakaita mari songo iyoyo? Songo iyoyo yakaita mari ndopakatanga dambudziko manje ipapo. Muchiri kutonda kuti gore ripi? Fanira kuti 84 singakanganisi 83 here 82 83 kana singakanganisi. Tagara vapenga nemari. Tabva paipe zvikanzi ndawana imba kuWaterfalls padhuze nepa7 miles. Tabva taenda patanorenda iri next nepa7 miles hotewayo ndopa tairoja ipapo. Saka tagara zvakanaka ndichienda muchiita ma up and down angu muchienda mushanjidzoka ndichiita ma up and down angu muchienda paRisapi. Baba vacho vaitondiziva step mother vacho mai vacho vakafa iye Peter Majoni vanga vatiri vadiki vese vakandikatoya ndikavaona ndikatoenda kwatandi kuna mbuya vacho amai vakabereka amai vake ndakatoendako ndikatonogara 1 week ndiriko. Saka pandakazodzoka manje tapaWaterfalls apa masi munhu angaita mari ndipo wakaburitsa futi kunjere iye ndo zvii zvamakaona kushanduka muupenyu atingati kana tichiti kushanduka muupenyu kureva kuti ndo pakutengawo zvakati zvanga zvisipo? Aiwa tandatengawo tonhu twedu sevanhu vanga vachitanga imba yavo ayo zviproperty edu tandatengawo mumba medu mamuri right
zvekuti kana problem yekuti chikafumba aiwa pampasina, but problem yanga iripo manje pamadresi ranga riri dambudziko. Maka zvokuti chero nekubasa here kwainga chero nekubasa pane pamakamboteera here kubasa iye ndiye aitonditi handi dzimwe nguva taitoenda tese kuita kuti atomboavhuidha izvozvo, but chakazoita dambudziko rakazoitika maendere kuti akazodanana nemusikana panext door taigara kumhiri inoi, vazodana nemwe musikana inzi Tendai. Aiwa, sataenda ikoko chimwe chiitiko chamukati mimi chakamboitika maenda kumagitare kwairidzgawo chimwe chiitiko chamuchiri kutondera kuti pakamboitika zvakati. In fact munoziva sevanhu vane zvinhu mabasa avo, iwe unogona kuti uneusiva wakagaraka, iye anogona kuti ndiri kuenda kwakati, pamwe ari kutonovhara mahwana ake, iwe unenge wakagaraka semunhu unenge uri mumbaka, haungabva wati kana kati ndiri kuenda woteera but unenge uchinyatsoona semunhu, unenge uchinyatsoona kuti panapa hapana kudini, hapana kumira mushe panapa sei unozviona zvinonyatsooneka nekuti unenge uchinyatsoona mataurirwa anenge uchiitwa iwewe nevanhu vacho ivavo vanenge vachivateera, unyatsoona kuti panapa situation here panapa ina pakazoitika mari yandarangarira gamba iwe ndopapa kubudisa matrue colors eshato ndarangarira musi watisiyaga mwana wenyu amai amire pakuva yakaoma andikangane wete. Ndarangarira musi watisiyaga mwana wenyu amai amire pakuva yakaoma andikangane wete. Akashetera nokushetera chionai kapomredi ini ndavenero papa chifuva inotopesana mupenyu shinga komredi. Akashetera nokushetera chionai kapomredi ini ndavenero papa chifuva inotopesana mupenyu shinga komredi. Ndarangarira musi watisiyaga mwana wenyu amai amire panguva yakaoma andikangane wete. Akashetera ndokushetera katanura izvikasha zangu zose muende mberi nehondo fambai makashinga komredi muchitizano zano. reketi ndezisi kuti ko vakasangana sei na Mashawo munhu mumwe apa vanga vakumba kwawo manje apa vabva kuna Majoni vaenda kumba kwawo mushure munge wasanganiswa nemusikana wepanext door. namasha pandakapesana na Peter Majoni ndopandakawanana na Mashawo tatosiyana na Peter Majoni ndobva Mashawo anditi pane song yangu yandoda kuti uzondibetsera kudini kunotorwa video. Mashawo mimi maimuzoona chakare kuti zvazvo kungosangana ipapo zviri zvekuti tangosangana akatonditi ndoda kuti undibetsere kudini kushuta video yangu. Ndobva ndatomboramba ndikati zvikanzi aiwa ndoda kuti unondibetsera ndinokudza zvekuita chichi bhatata
chose kanini. Zvakaitika ndezvekuti ndakasangana naMashau. Ndobva tadanana. Tadanana ndobva nditi ndine song yangu yandoda kuburitsa video. Makasangana kupi? Kwamushandira pamwe. Mama enda kudini? Ndokwatairidzira iyi. Saka akanditozouya tosangana ikoko. Mama mbengi maonana kupi sei? Pakutanga takaonana kumba kwasisi wangu. Anga ine shamwari yake yangauya naye chigadzirisa motikari yake. Saka ndobva ngoti musikana uenda muda. Ndobva nditi uzouya manheru kupi kwamushandira pamwe. Mama une makore mangani ngwache? Fana mama 16 17. Chanyatso remember. Yes, 16 17 18. 18. Ndopa ndakabva ndazoti kuna sisi wangu ndakuenda kupi? Ndakuenda kwamushandira pamwe. Atina akangobva tamuona chiridza akangoti ndione paanenge achishandira. Akazogadzisa motikari aine shamwari yake zvikanzi musikana wenda muda handitika akangonongedza chitiro musikana wenda muda uyu ndobva ndishedza zvikanzi yapano ndobva ndaenda zvikanzi unonzi ndibva ndamutaurira zvikanzi unogara kupi ndikati ndogara kunoko mumaflats kunoko zvikanzi unogara nani ndikati ndogara nasisi wangu namama zvikanzi unokwanisa here kuzouya kwamushandira pamwe ndikati vakandibvumidza ndogona kudini kuuya ndopa akanditi unozouya kwamushandira pamwe apa wairidza vanga vasiri kwamushandira pamwe isachi vanga ichiri Saratoga kwaifiridzi ichiri Saratoga kwemimi maishedzwa kuSaratoga kwaifiridzi nevanhu vamusingazive mama muziva here kuti ndiye ndandamuziva nokuti munhu watandajaira kuona paTV nekunzwa masong ake saka imimi mamusati maudzwa kashoko rerudo aiwa angasati antaura saka imama atotungamira kare aiwa ndasina kutungamira iwo ndaida kunonyatsoona kuti ndiye here munhu wandinoona paTV neparedhiyo saka imimi maambiti muri kuenda kodi kunoona nokuti yakati tine show wozouya tine show ukoko ndobva ndazoenda inini ndobva ndatoona hazvishowa munhu ane show ndobva atodzoka neni achindisiya kumba show yapera achinditi saka mangwana ndokwanisa kukuona here ini ndikutoda nezvako bva ndati alright asi ndichatanga ndadini ndanotaurira vanhu kumba kwedu kuti ndadiwa kuti uyu ndouri kundida ndobva ati hapana zvina problem zvishuwa akauya iyi ndikatomuintroduce ana mama vese vakatomuona ndobva akupota chiya chindidini manje achinditora ndichienda zvakaitika ndezvekuti ndakasangana naMashau ndobva tadanana pakaipa ndo zvinenge zvichiitika zvacho izvozvo kana vanhu vachinge vari murudo komana ivi ndiye Beauty Masamba wamuri kunzwayo akazonge akufambidzana naiye Marshall munhu mumwe ngaitinzwa apa kuti zvakafamba sei ndobva nditora ndobva taenda teseko ichiri kunzi ZMC yemuna Beatrice Road ZMC yanditi ndokavairokodhera murungu wacho ndobva manager wacho ndobva atiti tobva tatomboenda kuHighfield kupfumva zvanzi hapana papaite ndobva taenda kumba kwemurungu wacho kwatakazoenda kunoitira video yedu kuNewlands ndokwatakaitira video yedu ndobva tabva ikoko zvese zvatakaita takaitira ikoko ndobva tabva tauya kunoko bva tauya bva tatogara bva taita pati yedu yavakaita bva tabva bva tauyo bva ndazodzoka kunokumba inini iye achibva asarawo ndomaitira takaita video yedu iwayo asi marekodhero avaita mavhidhiyo iyaye makarekare iyaye vaibhadharisa ipapo ndinganyepe hapana kubhadhara hapana handina kubhadharwa handidi kunyepa sei musina kubhadharwa imimi handirangariri basa here
handina kubhadharwa saka ipapa hapasina kokuclaima just because iye akafa kuti ndiclaime ndokuclaima kunani. Ayo ndobva kuti panguva yacho iyo yamaitirana ipapo maitirana paushamwari yekuwirirana kwenye kwanti mamavimbisana nekusaziva futi kuti ndinomubhadharisa chii izvo zvaitoitika nekusaziva. kana nemo maifarirawo vhidhiyo futi. Aiwa ina handa kutomboziva kuti zvichabuda kana kuti zvichaita sei, ndakatozongoona vhidhiyo yabuda. Saka mazozomaona vhidhiyo rabuda zvakakubata sei, makazvitambira sei? Zvakambondirwadza asi ndakazongoti hapana zvinhu zvatoitika kudhara. Ko chinokurwadza ichi imi muri matendera kuti ngatitore vhidhiyo? Ini handina kuziva kuti vhidhiyo iyi arikuda kutoibudisa zvokuti ionekwe nevanhu vese. Imaiti vhidhiyo ida kuitwa sei? Itengoti kungoitawo zvatiri kuita. Unoziva kana uri mwana mudiki hapana chaunenge uchidini. Mambo uri mudiki repa? Aiwa ndichiri mudiki. Maiguru mama ane makore mangani vaikafunga kwenyu? Aiwa ndakora zvangu but zvekuti nditi vhidhiyo yekuti ndikabude zvokuti ndiri kuonekwa mumatv ichichi kana kuti ndiri kubuda pasongo. Aiwa nengoti vhidhiyo iri kungoita muredhiyo zvokuti haisi kuenda pamarekodzi iri kubuda nevanhu. Maingoti iyi vhidhiyo yemuredhiyo. Saka imimi musi wamakatanga kuiona vhidhiyo iyi makaudzwa nani? Makaudzwa here kunzi nhai wedu? Aiwa ndakatoseka pandakaiona akatonditi ndichakuigira pachine ma-LP aya pambasati pane zvedu zvako izvi pamacd pachine ma-LP nemanzi bai makaseti izvozvo ndobva toya nayo rekodhi yacho iyoyo tobva tonditeerera wonzwe rekodhi ndo rekodhi yataitorwa picture iyeyi ndikati saka ndakatozoiona manje patv manje yakubuda saka zvinhu zvaiitika izvi. Saka imi kanjani makagona here? Ini handingafanira kuzvikomenda. Aiwa imimi menye muchizoona mega kana tichasati tichienzanisa nemavhidhiyo ariko mazuva ano tingati imimi maitira makaita ipopai naiko zvino zviri kuitwa mazuva ano makagona here? Kungoti vanhu vekudhara vaigona iye zvinozvi vakungoita zvinozvi vakungoti chero ndaita vakutsvaga mari but vekudhara vainyatsoita chaizvo chaizvo. Imimi pepe makangonzi handei mumvura here mupuru kana kuti makatombotanga mamboita marehearsals mambodzidzira? Inini handidi kunyepa handina kana chandakadzidzira kana kuti akangoti toda kuita zvakati nemuromo ndo zvandakangoteedzerawo izvozvo. Saka Peter Majoni waiona vhidhiyo haana zvaakataura? Peter Majoni akaona vhidhiyo ndo zvakazonyanyomurwadza izvozvo tobva azouya kunoko akunditi saka zvoshuwa iwo wakandiramba kuti uzoenda kuna Marshall. Ndakati ina ndakukura handina kuti ndakakuramba iwo wakazvirambisa wega nemabasa ako awaita handiti asi pampasina chokudini chokuita nokuti tandatosiyana kudhara. Asi mimi naMarshall pasina kudanana here? Takatombodhanana ndidi kunyepa takadanana naMarshall zvokutoti dai pasino Mwari pamwe dai patori nekamwana. Dai muri amai Marshall. Asi Mwari vakangotongowo zvavo. Imi makasiyana sei naMarshall? Takakusiyana nekufa kwaakaita. Asi maiziva henyu kuti kumbangane mhuri yake? Kana mukadzi wachaitondiziva. Haana here kumbobvira zvazvinombomubata here paakaona vhidhiyo? Mukadzi? Ndisingazivi kuti munhu anofunga achipamwe zvakamubata semunhu wenyama uno zvinogona kungobata nekuti munhu wenyama wakangoita seni. Imi hamuna kubvunza here iye murume kuti iwe shamari kumba uku akamubvunza akati vanozviziva kuti ndozviri kuunza mari mumba. Asi zvekuziva kuti imimi muri kufambidzana? Aiwa anga asingazvizivi.
handiti ndisandasangana namashawo ndandatobva kumba kwake handiti ndabva kumba kwake ndaenda kumba kwedu manje anga akupota achiuya kupi kumba achida kuita noise handiti saka paaiuya kumba achida kuita noise ndikati nina saka paripo patakaenda ndandina sisi wangu vanditorewo vasati vashaika tobva taenda ku7 miles kwamuchiridza Thomas Mapfumo ndiye ngachiridza ikoko tobva taendako tapinda tabhadhara mari yedu tatopinda zvakanaka tatotamba takubuda unoziva kuti vana Thomas vaipedza kwakunechena tabuda pepai iye kana kuti akanzwa nani kuti ndiriko kana kuti tobva atera inini manje tobva nditera atitera udaro inibva ndangomuignowawo tobva ndamusiya tobva ndazodzokera futi maminatuku ku7 miles ikoko tobva ndaenda ndine musikana maisisi vangu vanga vashaya vantu vanani ranga ratorimo umwe mwedzi ndaenda neshamwari yangu ye ainzi Loveness taenda pepe ku7 miles kwe tapinda tabhadhara mari yedu tatamba iye bhanzwa kuti ndirimopi ndirimo imomo hana kuuya tabuda kwanga kutonochena dzanza kuma 5 tabuda pepe tobva auya achimhanyira ndambona kuti munhu aya uri kunditeera tobva ngosvika bva nditi svikwanza uri kubva kupi ndikati ndiri kubva kakumagitari kungati ndiri kubva kupi svikwanisa kwakutoita basa rekuhora ndikati handisi kuhoreni ndiri kubva kumagitari wandiona ndinani inga ndingotoona tiri vairi shamwari yangu ine kutya bva yadini bva yatiza bva ndasara vanditora abva enda neni handi munoziva chimukwisi chiye chiri 7 miles ichi chimukwisi aenda neni ikoko bva androva ukati kona nhau yako ndeye uri kundiroverei svikanzi ndiri kutokurowa nguva uchiita sei ndikati iwe ina chadana newe iwe uri kudana une musikana wako ndakakusiya pane mwedzi mingani takatosiyana kudhara iwe chiita zvauri kudini zvauri kuita endeitawo zvandiri kudini zvandiri kuita akati akanda akatapa kundirova tobva andirova kudaro bva ati ndoda kuona wakagara panapa vasi andisunga maoko aya nemakombo saka ndoda kuona uri panapa ndiri kuuya ndikati nino musango pachisango icho cheche pa7 miles cheche imi mamusina kudhakwa here ndandisinganwe doro ipapo ndandisinganwe doro ndobva aenda bva ndasara zvangu mhene kuti chii chakaitika ina ndomboziva kuti zvakaitika kusei ndobva tamboyeye yangu ndabva ndangodewo masocks ndobva ndangoyadewo ndobva adembuka wakabvisa mapulling socks yenyu zvavakakusungaina ndobva adembuka andibazvoda adembuka kudaro manje ndobva ndatiza saka paigara shamwari yangu iye yandandinayo sisi vake vaigara kupi kuhighfield ichiri kunonzi kukenani kunoko kusati pava kwaiglenora sea pana pasi ndobva ndamhanya kumba kwacho ndaikuziva pana vasvika undoti munhu akachenuruka kumasoko akazvimba bva nditi koinda ndikati ndarohwa namajoni svikanzi warohwa namajoni nda ndikati ndirova kuti uri kutsvagei kunoko uri kuitei ndikati svikanzi kana angajairi zvingani zvaakakuitira uchingomusiya handikupi mapurisa ndatorana navo sisi veshamwari yangu bva taenda kumapurisa katasvika kuglenora kupolisi yeglenora batasvika bva taripota tasvika neve kuglenora zvaitikira kubva tasvikanzi aiwa ipapo mapurisa anga chiri kushanda chiri kuita basa ravo chairo vatitakura nemotikari svikanzi nyanyi notoda kuenda kuwaterfalls tobva taenda kuwaterfalls kuya bva tasvika bva ndaripota nyaya yangu svikanzi munhu wacho unomuziva here panogara ndikati svika nemapurisa handei nemota vataenda nemota tirusvika pamba pacho totomuona ine musikana yeye futi mumba imomo futi ndobva ndati uyu ndiye musikana wacho waari kundirovera ina handisi kuziva kuti ari kundiroverei kati mapurisa handei ndokusungwa kwakaita saka akasungwa
gara nguva yakareba zvakadii? akagara anenge gore ne6 months kana singakanganisi. Akatopika. Akatopika. Saka kuti mutongo ipapo waitonga zveshuwa. imimi kuti inini ipapo ka handina kumutadzira. Iye ndiye aitotadzira inini. Ini da kuti ndakamutadzira ka. Handina. Alright, kana uchida munhu handiti unomutora. Wotaura naye. Worega kumurova kana kuri kudzokerana vanhu modzokerana mune zvakadini mune zvakanaka. Wati moyo wandirova ndouya ndoona futi uine munhu ye the same person ye watiri kunetsanirana. Saka imimi manzwa kuti munhu apuwa gore nechakuti banzi idzodzo. Imimi zvakakubata ise masungisa mwana waridzi. Mwana waridzi? Ko inini zvaanga andiita izvi dai makandiona mimi maitonzwa tsitsika futi. Noti ina ndakakuwarawo. Saka makatofarira kuti munhu aenda? Handina kufara hangu asi kuti iye anga andirovawo. Saka yanga itori 50-50. Yanga itori 50-50 noti iye anga arova inini. Inini ndasingakwanisi kumudzosera. Handimunoziva marovero enyu acho vanhu. Asi pamagariro apo kugara naye zvake anga ari munhu akaita sei? Kugara naye aigarika naye zvakanaka. But nyaya yanga iripo ndeye madress. Anga asingadi kudarikwa nedress. Ndochirwere changa inacho. Hanzi madress. Kana ari murume anonzi chii? Hanzi kana ari murume kana ari mukadzi anongochiva rume anonzi chii? Ari kudarikwa nematirauzi here? Kana kuti ari kudarikwa nemabhurugwa? Akuwezi kudara wangu chinaka apfeke tirauzi ka. Soti ari kudarikwa nechii? Reketi ndikubva kuna mai majonika kuti mazuva ekupedzisira zvii zvaakuitika kuna abamukuru. Musi wavakanzi vakarwara nemudumbu ndomandakanzwa. Asi kurwara chaiko chaiko vanomborwara kwenguva yakareba vainzi vane zvavakanga vadya iri pavakatenga chikafu. Saka chikafu icho kanti vakaita food poisoning hatizivi. Asi machiremba pavakazotarisa vakaona kuti munhu chikafu chaakanga adya ndochanzina kumira zvakanaka ndochakazovatorao ichocho. Asi vakaita mudumbu ndobva vaita running stomach ndoyakavauraya iyo. Vakashayikira kupi? Vakashayikira kukwadzana kumba kwemunin'ina kwanga vakugara naye. Kukwadzana 7 asi takazovachemera kuno kuTenhord South zvakare. Ndipo takazovatakura pano pavataenda navo kumusha vatanovavigira kwaRusape. Zviya zvekuzarure basa zvakapera kare kare. Amai Guru Beauty ko shoko reurwere rakauya sei kwamuri? Akauya kumba. Mutaiziya akakumba ndite. Skanza akuto apologize. Anga abuda kujera. Atogara atomboridza nana Ketai nana atorika foma rake band. Hamuna kuita mwana here naye? Handina. Sei musina mwana? Handina zvengorambao pamwe ndangopoza iwana. Saka asi maida kuita mwana naye. Zvekuti dai angaiti pamwe kuzotsvaga vamwe vakadzi pamwe yaida mwana asi dai kuri kuti munhu akataura kana kuti aifamba kana kuenda madhokita kana kuenda kopi but munhu aingoita zvake zvaaingoita singazivi kuti munhu ari kuda chii kana kuti chii. Moziva vanhu kana makagarisana ndimunotaura plazi ndandiri mudiki aifanira kundiudzawo iye kuti toita sei hati mazviona. Saka asi iye aingoita zvaaita. Saka ndo achipota achiuya kumba achikumbira regerero. Akauya manje akurwara manje. Akati Beauty. Akati shamwari ndarwara. Ndikati warwara? Ati skanzi ndikati chii? Skanzi akabatwa TB. Ndikati saka wakanorapwa here? Skanzi ndakarapwa. Ndikati saka urikugara kupi? Skanzi ndiri kugara anga kugara nemunina wacho John. Ndikati ndikati kupi kwacho? Ndobva ndirairira zvishuwa ndobva ndaenda ndikanomuona
ndinoitira utsingi ndakatoenda ndikatonomuona semunhu wandandagara zvekuti dai kutonzi kunita mwana dai ndakatoita mwana naye saka ini ndaisina kana chitema naye but iye ndiye akatondiita rafu ndiba ndatoenda ndikatonomuona ndamuona ndakatoenda ndikanomuona ndikazosangana naye futi mutauni tandiritese futi nevava ndobva azouya kumba manjo patakapedzisira kumuona ivavo achiti ndarwara shamwari ndikati warwara kuchii zikanzi ndarwara zvino zvaandarwara ndikati oo ndobva ndatomuperekedza ndikatobika ndobva adya ndobva ndatomuperekedza ndobva aenda zvikanzi ndarwara hazvishamisi ungozonzwa kuti ndadini ndafa ndikati aiwa haumbofa iwe ukangoshingira kuenda kupi kunorapwa chete kana wakabatwa tb inodini inorapika unorarama saka hane kufamba wenguva takazonzwa kuti inuya akasima ende ndakatozozvinzwira muredhiyo futi zvakakubatai semushori svikana unomunoza munhu waunenge wakambogara naye zvinongokurwadzawo kuti munhu atozosvika pakufa kuchichaitika saka nekufamba kwenguva vamwe aiti akapiwa poison ndo madzimira ndakazoitawo hamuna kurufu hamuna kuenda ndakatozonzwa avigodha hapana akakuzivisa akandizivisa ndo ndakatozonzwa kuti vanhu anga asingachiroziva kuti muri kupi hapana iziva ndinganyepi nini wacho noti kuno kwanga asingakuziva zoti asidai kuri kuti apaine aiziva muzukuru wacho paidawe aikuziva kunoka asi kuti haana kumbozvifunga kuti rege ndinotaura mukandakambogara nako kamusikana ikako hapana munhu akauya kuzotaura kuti munhu adini handaimboregedza kuenda kundakazoenda sei kunomuona achirwara favorite song yenyu mimi yange dzapita majoni dzamajoni handina dzide musoro dzakanyanyadzandingati ndezani hapana kunze kwekutoti havakaridza vaine maxist yekuti ndarangarira gamba iyoya 1 ayai haikona ari ega ndina yandakamboonawo yakanyatsotiwo iye ndiyo yaita 2 naye hapana makaita experience yekuteedzana navanhu vemagitari vari sei magitari wongozvoda mwoyo murefu vanosiyana mwoyo mumwe munhu angona kuita zvemagitari asina ruchiva mumwe munhu agoita zvemagitari aine ruchiva asi vazhinji vacho asi hatinganyeperani vazhinji vacho ka wotoshinga kana uri mukadzi womumba chaichai unotoshinga nokuti vanhu vaivaiva macerebrate anodiwa nevanhu vakawanda unodiwa nevanhu vakasiyana siyana semadiro maingovaitawo imimi vanotodiwa nevanhu vakasiyana siyana saka kana uri mukadzi itongoshinga nokuti unenge uri munhu anenge aida imba yake nhasi uno kambo kamasha umunhu mumwe kamungati mimi akainini ndikaakanzwa kanondibaya moyo ndikapi iyoyo yatakatorwa vhidhiyoyo nembereko yakaramba ndo masongo handowanzo kudaiwayo semuchida mbereko yakawana yakaramba nokuti dai mbereko yakaitaka dai pamwe ndakaburitsa kabhebhi boy kana kuti kabhebhi gemo kamashawo saka asi kuti zvakadini zvakaramba kuda kwamwari akusi kuda kwamwe nhasi uno munhu anokuona unge uri nzenza but unenge usiri nzenza unenge uchitsvagawo kuti pamwe uyu anenge ari nani handiti mazviona but zvinhu zvinozongoitika hapana munhu anomboda kuti uite varume 20 kana kuti 15 aiwa munhu unenge uchitodawo imba hapana munhu asingade imba nhasi uno mukaona vhidhiyo riyeriye
makatsorwa tichibuda munonzwa sei? handina kutomboseka ndiri mumba ndakagara, ndotori naro vhidhiyo racho, asi ndotoseka zvangu kuti munhu edai ari mupenyu dai, saka dai tiri papi. Ko munharaunda vanozviziva here kuti ndimi paya? Vamwe vanozviziva, vamwe vazhinji vanozviziva vakuona izvinozvi, asi vamwe vanoitira zvokutofungidzira kuti ndiyo here kana kuti hasiriyo. Vakawanda vanongoita zvekufananidza, vamwe vanotozivawo vanenge vatoonawo ndo vanotoziva, vamwe vaiziva nezvandandiri naiye zvinozvi vanonyatsoziva kuti handiye munhu iyoyo. Asi apa vanenge vachikuzivai vachi ndo vaiva vamakatokura navo panguva iyoyo. Hatiye generation yaye zvinozvi inotoita kutoti vanotoitisana naro, unotowanzwa zvako vachiitisana naro kuti havasiriwa iwe uchidarika zvako. But generation yatakakurawo nayo isusu anonyatsoziva kuti handiye munhu iyoyo. Na iko zvino izvi so vamwe vanenge vachinzwa muchitaura pawireless, so ndovanototanga kutovhurika pfungwa kuti ndo mama vaiva here. Pamwe vanotofungudza kuti pamwe ndakafa, asi ndiripo, ndiri upenyu, ndiri kutorarama. Saka iko zvino izvi mukurarama sei? Zvinozvi ndiri kuenda zvangu basa. Hamuna kuzororwa futi? Handina kuzororwa futi. Sei musina kurorwa? Zvakaramba. Ndingaite varume vangani vedu. Asi nhasi akauya murume akati mai mwana. Aiwa, ndichadi. Mane makore mangani? Mane 48. 48. Saka munhu akauya akati inini ndauya vedu endada nezvenyu. Shuwa mungarambe? 48 ndichaita naye nezvenyu. Ko vanhu vanororerana kuda kuita vana here? Imi mufunzira pavana kuti zvikudaita vana? It's obvious ka murume kana atoda kugara nevanenge achida mwana. Nganditi imi masanganawo neumwe ane 72 years. Woti ndinoda kugara newe. Imi mungada kutarisana zvevana here ipapo? Handiti uyo akatopedzawo murume wega wega kurarama kwake anenge achitoda mwana. Vashoma varume vanoti uya tingochengetana. Munondiudza imimi kuti kunze kagona here varume vanotenza uyu apa mbereko apa yakatoramba naye ari murume kuti apa mbereko hapana? Varume havazvibhilive manje izvozvo, vanenge vachitoti iwe mukadzi ndoone problem. Varume kashoma kuti vazvibhilive kuti inini ndine dambudziko. Kunyange dai mukatororana muri mukomana nemusikana chaichai, mbereko ikaramba kutamba mumba imomoka, murume anoblema iwewe mukadzi. Asi kuti chikumbo yakatifambeka, otherwise vamwe ndiwoka varume vanoti aiwa iwewe ndoone problem. Saka nhasi ukauya munhu akati nai Beauty, ndada nezvako inini. Ndichadini ndachembera 48. Kana kuti hamudi zvokushungurudza, makuda kungozvararamira kaupenyu kenyika. Ndiripo zviraramira upenyu hwangu handiri kurarama. Aiwa handina kana stress kana chii, handina. Saka muenda basa? Basa kupi? Kanzuro. Sure. Zviri kufamba hazvo? Zviri right. Munoonwa here doro? Ndinodoro. Magezera amaiita paipayana nhasi uno hazvina kutombochicha, ndo zvamunongori izvozvo. Sikireti yacho iri papi apo? Takangozvarwawo takadaro. Munongoziva kuti ana Chihera vanovata ana Chihera ndeyemvura. Ana manjenjenje. Ana manjenjenje. Aiwa, ana manjenjenje itembu ndo vakati zvara. Ndo vakazvara imimi ana Chihera. Ana manjenjenje. Asi ana Chihera kutaurisa futi? Hatitaurise, ndanditaurise. Totoshamisika nevanhu vanoti hanzi munotaurise. Wozati vanhu vakawanda vanoramba kuti ndo mutupo wangu. Handina problem nemunhu, handitukane nemunhu. Nyangwe kana kumaraini mandogara chema, handina nguva yekutukana nemunhu. Changu nongozviitira basa rangu, kana ndichibuda kuenda basa kwangu nongobuda ndienda basa kwangu, ndikadzoka manheru ndiri mumba mangu, kana ndine zvandichita ndirimo mumba mangu imomo ndichiita zvandoita. Munhu akati ndoda kuti muuye pavhidhiyo rangu, munobvuma here nhasi?
ndachembera nzozwa vatanzi tinoda notorwa vhidhiyo ngerere futi chipinda hatichazvigona azvamakaita kuti ara mutazoziva hatichazvigona isezvomwe chazvigona nokuti pane vanhu vada kuita remix song iyoyo but vanoda chi vanhu Vanobhadhara ere. vanobhadhara ere vanobhadhara mweya mupfeka iko kai Iko kai topinda futi mvura kupinda kuti mvura aiwa handichapfeka kai kaenda kura ka but ndozvine zvisingodikana ndizvo because zvazvekubhadharana kaizvo zvazvekubhadharana hapana kuzoirwa mashure hati ndichizoona kuti zvinei zvakamira sei